wenyu baba, mwana wenyu baba, kanganwire, kanganiro, kanganwire, kanganiro, yeah, kanganire, dipe kanganire, yeah, kanganire, dipe kanganire, yeah, kanganire, dipe kanganire, baba nakataza, dipe kanganire, baba nakataza, dipe kanganire, baba nakataza, dipe kanganire, yeah, kanganire, dipe kanganire, yeah, kanganire, dipe kanganire, baba nakataza, baba dipe kanganire, baba nakataza, dipe kanganire, moyo wangu wakataza, soka zangu zakataza baba, pakurunga kwangu ndakataza baba, pakufunga kwangu ndakataza baba, kanganire, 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 dipe kanganire. Makanzwa kakambo kanganwiro kubva paalbum ine zita rimwe chetero kanganwiro. Vadzidzi vekutanga gospel choir vakatungamirirwa namukoma Richard Mapfumo vanova ndivo vandiri kukurukura navo mupfunge zvenyu zvakangonaka kungova nekanganwiro kukanganwirana zvatinotadzirana mune zvese. Ini handina chigumbu nemunhu ini wese anonditadzira ndakatomukanganwira kare. Mazviita nekambo mupfunge zvenyu ndinodayira kuti kanotiendesa pamusorosoro. Tombotarisa pane vamwe vaimbi. Ndevapi vaimbi vamakakura muchinzwa imi muchiri chikomana mukukura kwenyu? Vayange vari vaimbi vanoimba dzegospel chete here kana kuti sungura kana umwe musambo? Tichifambira pamberi takadaro zvakare mungade kubva mazotiudza here kuti mune zvimwe zvikwata here zvamati mashanda nazvo munguva ino yamakatanga kurekodha nekuzikanwa? Zvakanaka. Ndingati kuvaimbi ndichikurawo ndakanyanyofarirawo kuteerera nziyo dzechitendero, ndichinyanyoda baba namai Charamba, vabvuvi veUMC, ndo vaimbi vane nziyo dzandainyanyoteerera nekuda. Ndingati vaimbi vandinobata navo varipo zvavo vachiri vashoma. Ndina mukoma Charles Zibowa, ndine vabati vevhangeri, vabati vaJehovha nedombo raMwari veMethodist zvakare. Ndingangoti ndo vamwe vevaimbi vashoma vandati ndambokwanisa kuti ndinge ndichishandawo navo. Mumanzi wevadzidzi vekutanga gospel choir, mungati kuti zivisa here kuti wakagashirwa sei pamakatanga kuchizikanwa kunzi muri chikwata chinoimba gospel music nemarovera munoita muchirova ngoma nemabhosvo? Mungati zivise here? Ndinotenda Mwari nekugashirwa kwakaitwa mumanzi wangu. Vanhu vazhinji vakaugamuchira zvakanyanyisa, kunyanya vemukereke Methodist. Wakakwanisa ndaingofunga kuti uchagamuchirika mukereke Methodist sezveriyo yandinopinda uye zvine zviridzo zvatinoridza izvozvo, asi ndiri kuona kuti wakwanisa kugamuchirwa even nevamwewo vasingapindi Methodist. Saka ndinoda kutenda Mwari zvakanyanyisa nekugamuchirwa kuri kuitwa mumanzi wangu. Ndaimudikani yako yabva yaita kuti uramwe Mwari, ubva waona kuti upenyu hwese zvatobva zvashata kubva zvashatisisa zvekushata zvizvi, yakambonyasiita seiko iyi? Dai zvanga zviri pamuti munyoro komana aiwa zvimwe zvacho hazvidi kuita give up. Reka tinzwe kambo muti munyoro. Mukoma Richard, pindai nako zvakare tinzwe kuti zvakafamba sei muti munyoro. Ndokambo katiri kuda kuti tirove tibatisei tinzwe. Muri yeZimbabwe muna mavharo wemavharo pauchi pasina nyuchi. Komana kuzunza bhegi renyuchi. Song pamuti munyoro ndeimwe zvakare
inobatanidzawo nekusanganisira upenyu hwangu. Ndingati panguva yandakambopindawo mimiedzo nenguva yandakamboshungurudzwawo nemuvengi wangu, ndakacherechedza kuti vanhu vakawanda vakava nekuseka nekufara pamusoro peupenyu hwangu kuti munhu uyu tanga timuziva muvhangeri, asi nhasi zvazomuwanawo, tariraiwo vavhangeri venyu. Mwari vakandipawo shoko ravo painyaradzwa vakunda veJerusarema vachinzi zvichemei imi nevana venyu, nepavaitaura kuti zvazvinodai pamuti munyoro kuzoti pamuti wakaoma. Saka Mwari vakandisimbisa vakatondifananidzawo kunyange nemuti munyoro. Saka ndakaimbawo ndichirangarirawo dzimwe hama dzinofarira kuseka kana munhu achinge apinda mukuedzwa kana kuti munhu achinge apinda mukumanikidzwa kuti aiwa, izvi zvamuri kuona pandiri nhasi izvi mangwanawo tinogona kuzviona zviri mudzimba dzenyu, zviri kuvana venyu. Saka haisi nguva yekundifara, haisi nguva yekundiseka, asi nguva yekunamata kuna Mwari nekutondinzwirawo tsitsi. Saka irwiyo runondidzamira zvakanyanyisa, rwandaikurudzirawo hama kuti hai, chinenge chawana hama hachisekwi, nekuti mangwanawo zvigamba zvichapfekwa kwenyu, dzimba dzichadonhawo kwenyu ikoko, zvese zvakaipa zvinogona kuwanikwawo kwenyu ikoko. Saka haisi nyaya yekuti mutendi kana adonhawo museka, asi nyaya yekumunamatirawo. Zvaetwa pamuti munyoro Maria Sandicheme. Zvaetwa Pamuti munyoro Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Zvaetwa Pamuti munyoro Maria Sandicheme. Zvaetwa Pamuti munyoro Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Namoetao yakuwana Vako Maria Sandicheme. Namoetao yakuwana Vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Zvaitaba yakuwana Vako Maria Sandicheme. Zvaitaba yakuwana Vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Vasichadona kuwana Vako Maria Sandicheme. Vasichadona kuwana Vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Maria zvicheme Nevana vako Maria Sandicheme. Kurutao yakuwana Vako Maria Sandicheme.
vadzidzi nyaradzai vana, vadzidzi nyaradzai vana, Zimbabwe zvinhu zvichanaka nyarara, Zimbabwe zvinhu zvichanaka nyarara, hama wedhora richatenga nyarara, varume dzimba dzichavakwa nyarara, varume migwagwa ichashanda nyarara, hama dzimba dzichavakwa nyarara, Angola nyaradzai vana, Angola nyaradzai vana, Angola zvinhu zvichanaka nyarara, Angola zvinhu zvichanaka nyarara, Botswana nyaradzai vana, Botswana nyaradzai vana, Botswana nyaradzai vana, Botswana zvinhu zvichanaka nyarara, Botswana zvinhu zvichanaka nyarara, Botswana zvinhu zvichanaka nyarara, vakoma nyaradzai vana, vakoma nyaradzai vana, vabati nyaradzai vana, vakoma nyaradzai vana, varume zvinhu zvichanaka nyarara, varume zvinhu zvichanaka nyarara, Zimbabwe zvinhu zvichanaka nyarara, Zimbabwe vana vachadzoka nyarara, Zimbabwe dzimba dzichavakwa nyarara, Botswana nyaradzai vana, Botswana nyaradzai vana, Malawi nyaradzai vana, Hungary nyaradzai vana, Hungary nyaradzai vana, Maria nyarara, Maria nyarara nyarara, Maria nyarara nyarara, Maria nyarara nyarara, Maria nyarara nyarara, Botswana nyarara. Zvaitwa pamuti munyoro, Maria usandicheme. Zvaitwa pamuti munyoro, Maria usandicheme. Maria zvicheme, nevana vako Maria usandicheme. Maria zvicheme, nevana vako Maria usandicheme. aiwa varume munobata basa, manzi mukurova zvesaizi yepamusoro-soro, vakomana unozonzwa vamwe kutaura kunzi hanzi kuseri kwekumberi hamuri kumberi kwekuseri chaiko, kumberi ndokamba kanonzi muti munyoro kamanzwa kubva pa chikwata vadzidzi vekutanga.